Waskana kurova iroko. Ah, narova here. Marova kana umbofona. Waskana ngisataura sengendisi nambovira ndakufonera imazuye kutanga ini. Ingakuti ndai kuti mazuye kutanga wani. Eh, basa ndora ndiwandira plus foni yanga yakazomborasa makontakti ese wena. Eh, upa musiku ndinyebera skana. Ah, waskana ndowaniko pazviri pako kunyepera. Oh. Wiri wiri ita kuvunza kumboko. Wiri beti. Wiri. Oh. Ako yari nezvasina kana mbofona. Akauya. Ndiyakushaisa shopi kwaminzani. Oh, inga. Inga yake. Ukuti inga asa musikutaura mese. Handasikana kuti foni yangu yakarasa makontacts ese here nhai wese kai. Inga hanzvadzi yangu ichafara. Ah, rega ndiende zvangu ini ndikatozowana kana bamukuru wangu ndikapinda mahwana. Oh, apa uri kuenda uba? Ah, ndikuenda kumarain uko kwana mai muza kwandatumwa mbamba here. Oh, raita uko hadzishayi uko. Iri bonja nchikona kumba. Ah, all right. Fambe bo. All right, sharp. Ah. Ha. Murora ka, mukanwa mangu. Ah, ndotomboda zvinonaka. Ukuyose chaiyo ndaona dzijonge sihombe apo. Ndandi kutomboda rose zihombero romombonyatsa kundiurayira. Nimbori la rose ndoga. Pano pamba pe hazvadzi yangu. Tete, kuna kwenye tununaka. Aiwa, kana, watu mwondi uraira le duendo ila ndoga. Sababa azwazi yangu pano. Tete. Aiwa, mnoda tununaka. Aiwa, pana singa de shunonaka ere murora. Munuesa noda shunonaka. Maspera. Ati raiti. Kuna iwa mzati. Jamawe ni mazuwa muripano. Maka mkwenyara kuti si. Enda hamusikumbotaura kuti mwana akadzoka pano. Oh, muchire vatarisa here? Eheka. Muti anofanira kudzokera kubasa here mwana wo. Inda chitoti kana tapedza zvatiri kuita. Ndovabvunzawo kuti kutsvene here tete? Aiwa, kutsvene zvako. Kungoti ndange ndichazonyatsotaura zvangu. Kutaura zvarini? Nezve. Imama varaisa mazuva anopedza sombi. Aiwa, pakunganiswa hapo chokwadi. Tipirei tinzwa pamusati kupadza nekufungira zvino. Patsveni. Ndakati ndafonerwa nemwana. Ndikanomuona kubasa kwaishando. Ndikaona zvisina kumira mushe. Muchirevei tete? Mwana vaiwe uchirwara zvisingaiti. Ndikati regai ndidzoke naye. Iye mwana akangorwara muhamati ngatidzoke kumusha. Kwete kudaro zvo. Asi kudini? Iwe Merida, usade kukanganisa basa remwana wazvinzwa. Zvimaivi serious. Muchiti serious chete here murora. Kwaitova neuroi chaihwo uku murora. Ah. Mabu chete remunoita here. Ukazviziva sei kuti pane uroi huripo. Zvino mati ndipo patingabva takudzai kuti mwana aiwa ashaiwa nhumbi yake mukati here. Vati kudini? Oh, kwaisa Jericho. Chototinda kuti mutano tarisai uyu. Iye akamhomendesa kubasa ikoko ndiani? Akaenda na muzukuru wa anga amona kumagrosa. Munoona manje? Eh? Mungotora mwana mumuendesa kumusha kwaangazi kwamusikazive imi. Tongotenda kuti akadzoka ari mupenyu. Ah. Mameji ponza, wambotari saraisi na kwele roku bika, siwa rukucha. Wangu mama, ndazima kari. Asikungoti panera rara sikira pasaidi. Nunga dare nduwuru kunu wako njikani kunu wako. Haa, kutukudaro. Makangano ere kuti ndinda ibikira dipaye panairu wara. Vashitoti ndini besti kuka wawo. Mashikangano. Yeah.
Vaika rudaro baba wako. Asi nai mwanangu. Mama. Ni zuri upo wakauya ka. Wangu shikopinda mspea mako mne mabega ako. Uchibva wangotisi. Aunacho wakataura. Kwakanaka. Kwakanaka mama, kungagwipi yako. Ah. Nekuti ukaona mudzimai wemunhu akuya nemabhegi ake ongosvikuisa mumba. Zvine chirevo chazvinopa. Nei mama. Chingave chirevo chipi chimwe chingaiswa apa. Ndinoreva chokwadi. Handiti uri kuona. Maitiro ari kutoita iwo nemataura ari kuita. Ane zvakawanda zvaanotaura. Ndiudze chokwadi ndini mai vako. Mama, ndingakunyepere here. Ndiri kutaura chokwadi. Uri kuona Agatha. Ndini mai vako vakakubereka. Ndikakurera kusvika wamhanda. Uchizosangana nemurume wako achikuchiva murudo. Saka ndinokuziva. Ndinokunzwisisa. Ndiudze chokwadi ndini mai vako. Mama, kungotiwo Misheck wacho aisada kunditeerera. Saka uri kuzama kutaura kuti makanetsana Misheck here. Pane zvimwe zvinhu zvaaisafanira kuziva zvaakazoziva iye Misheck. Zvinengei. Hakuna chinhu chinoitwa nemukadzi mumba chinofanira kuwanzirwa murume. Chii chaukamuwanzira? Kuvufuni yangu yapera moto ne. Yapera moto. Sonye biziro kuchamsika kwa runo bata fufuni yangu pana. Kutanga ma videos and guess what? Tarisai. Ma videos. Eh, pana ma film ma interactives. Sawa, mimi namba fufuni pani maji. Ma interactives rapa fufuni pako. Those and this inga de zuzu. Do unoga jagu yoyo. Unogo pengeri yoyo. Kudagwa ndita se manja. Yo unotifuni kasa pere moto mimi wana ma videos. And ndakubofunga kuti inga fyapira moto kana ma videos mashoma chete. Saka madu ona pa phone pake pacho. Iwo vaitoti waya ina moto. Since yakwenga iri pa 60% takangotirega tonera ipapo. Manje iwo ndo uchano ichargesa phone yoda kuiona yakazara. Ah, manje kwazuze vanotuda dollar ka kuti uchargesa ninga kutoni pa mari yacho ndi. Sandipengere wanzwa. Ndindakati mita mse ipiro moto. Ita uchendo ichargesa phone yangu. Mari manje ndoita sei? Amen. Ita plan na tarisa wako daona phone yangu yakazara. Kuti ndozvakaitika mama. Saka akakudzingira kuti wakanwa mapiritsi chete. Ndonyaya akatokudzingira iyo. Imagine zvenyu mama. Iye Misheck wacho aisatora kuti obva pamba pavo. Aida kutoti inini, iwa mai vacho vaida kutoti inini ndivazvareva zvikuru ndiripo pamba ipapo. Iwa mai vacho. Havana kana chavakatombotaura. Vakatongonyarara. Vakati mwana wavo aita zvakanaka. Vangatiko mai vacho. Vanotosaidira vana vavo. Havasati vakunyatsondiziva. Saka vaida kuti iwewe uvazvarire mwana. Vasati vandipa kana senti. Kana kukurora. Vasati zvavo. Vanotamba. Kana nemiwo mama. Saka iye Misheck akatogutsikana nezvakaitwa namai vake. Achibva gutsikana nekukubvisa pamba pavo. Iwewe ndobva warongedza bhegi uchibva wadzoka. Zvino uchagara pano kusvika aroora wosodzokera kumba kwavo. Zvavaoma mama. Ndakatombodedza bhombi kuti auye ataure naMisheck wacho. Saka akati kudinya yake. Nekuti panyaya dzimwe dzaakandudza, akataura tanzi iye Misheck anga kuita zvevamwe vasikana. Hanzi kamusikana kacho kamwana kadiki, kamusikana kebasa. Ichokwadi.
kana nemiwo mama kamusikana kadiki diki kaitova shandira kebasa chaiko saka ye murume wako anofunda tanga wanirane munhu akanaka sewe anga mwana ipi mukadzi akanaka sewe mwana mino mama zvakandirwadza akapusa iwe chigara pano kana arora wosobva kana asina kuinza mari yangu kuti apa auna kwaunoenda Mama muri mutsekwende naitete. Ah. Iva mai vacho vaigara navo. Toda kudzirira varora vavo. Mai vapi futi? Ah. Ndinoreva kavamwe vaigara navo. Vangadaro varivo vakatura nhumbi yemukati yatarisai. Wo right, ndandisina kunzwisisa ka. Zvinotete tomudimwana anga atawana zvake basa. Ah. Kutomira kuti awane kumwe hake. Asi ini ndinoti chimbogarai nai kusvika akura hake akukwanisa kuita sarudzo kwayo sarudzo ipi zvinaitete iye munhu akuziya taundi vana ava vanongori nemabodhisi akakura chete asi chinozikano hapana ipapa fanga tarisai yes iye tarisai nekamwe kakupusa kaanongoita uso Kandoona zvangu achiita. Aiyo. Unotoda kutarisiswa. Zvakasimba. Pamwe nekudzidziswa. Chaizvo murora. Usazeza kumufundisa zveupenyu. Chaedza kuita sekuda. Ndosaka ndati. Zvinotoda kusimba chaiko. Yo, zvei wiri beti. Zvise mandi. Mushi. Abo. Kuri sei? Ani kuri bo zvekuti. Muzvona. Ndiri boini. Ko zvamukira kuseni kuno uri kuende ipo isiya kushop kwega. Ho, ndiro kumhanya pa main road apo kapo. Ndiro uno tambira munhu ari kuya nepase yangu ipapo. Kwaregerere kuya kushop kasha. Uno saka kuti iri kuya nekombi saka kuti vazopinda nemukati manje vachimutambidza pasi haizoitike. Aho kuti kudaro kushopu kune madrinka ekuchipa chipa. Wo ayai aya akapera aya nekuti ari kuwandirwa nevanhu ka saka but next time unofanira kundiudzawo pano. Haingori nyaya yekungoti tashongomanda yedu nhasi. Ho iwe ndirikukanganwa kaipa. Ichokwadi chekuti tarisai iwe. Asa muna kuonana. Akutubvunza kaurozera titomboonana. Ndaita sezvo muri my love beds ka makatoonana makatoudzana kuti tave ikoko. Ndamuone. Ndamuone. Ho. Ko sezvo uri best friend yashingi hana kana kukudza. Ah. Ngamurikamba izvikazobuda ivo ndotaka natsano zvakadaro. Hana kana basa nazvo. Ah, iweka. Hana kana basa nazvo shu. Iwe ndozokubata. Ah, all right. Tetes. Gara mega mega boy. Kosha kuti. Aya. Korobu dingina nengupiwa. Tete muvunze rewo. Kani tiri pamba. Ne. Ndikuzva tiri pamba ba ndikubvunza kuti kubudikira nekupi. Mama mbopinda mushira. Aya. Ko bombari pi? Ah, pumva kabuda nezuva kana bao yanombotoka. Ko kuzotana ne confidence manje. Handimi membo vachemerera na bomba. Ah, kudhara kuyekuya. Ko kuno ndu dhara because kaimbotochema chota stress nekuita seva zvana nana basa nazve. Mene ko kunikasatoita BP. Chira kasadzoka. Mene. Kana wajaira zvako. Zvichaira zvichete kokwenyu kuri seyo. Kupi manje? Mba kwenyu. Kuri bo. Ndirona makaya kane hembe asi makaigira mama kuti vambofanira kupfeka pika. Masivanda watanga ka. Kuda kuferefeta nyatsiri dzako.
Ndozvandisingade zvino.